ANC inove iyo pati yaRamaphosa yadyiwa. So what is the way forward? Regai ndikutsanangurirei zvichaitika. Makadi amani shamwari, todai kusangana pano pasekuru gudo Picture TV. Yes, I'm just an ordinary man, handisi munhu ane chikoro chakawanda stere kana munhu akadzidza kana munhu ane imwe background kutamba nevanhu vane mari kana kuti chii. I'm just an ordinary Zimbabwean anoona zvinhu nekuanalyze zvinhu in an ordinary way kana kuti in an ordinary man's way. Of course kuna vamwe vanobva vashandisa mabhuku obva vaita kunge vane chikoro chepolitics obva vaita kunge vanoziisa sterek, but still remember kuti nyika iende mberi haingodi vanhu vari so intelligent chete, inoda even vanhu vari dhau, ende vanhu vari dhau vane maexperiences avanosangana nawo and they need somebody from and that society kuti auye achitaurawo mafungiro evanhu ivavo. So ndo zvakanakira kurarama munguva yatiri ino. So anyway, handisi kuda kupedza nguva. I just want to say please guys subscribe to my YouTube channel, mundisupport channel yangu ikure. Zvese ndotozvisa mumaoko menyu, zviri kwamuri kuti ndife nenzara nemhuri yangu kana kuti ndirarame, because kusubscribe kwenyu nekulike kwenyu these videos kunoita kuti zviende mberi. So anyway, yes, let's move forward. Tipinde pakanzi South Africa elections results, what happens next. Sekuziya kwedu the African National Congress ANC has lost a parliamentary majority. Yes, tukuti isusu ANC inove ruling party yaRamaphosa yaruza zvigaro zvakawanda muparamende ende yakutoda uro zvakutoda kuti ibatane nemamwe mapati akahwina maseats wo kuita kuti nyika yacho itongeke zvakanaka. So nyaya iri kuitika manje ndeiyi. So maballots ese akaundwa in South Africa and the ruling party ANC yanguwana 40%, 40.21% muma elections akaitwa musi weWednesday for the first time since kupera kweudzvanyiriri muSouth Africa. Party inoimukurumbira muSouth Africa yadyiwa and yakufanira kuchitaurirana neamwe mapati madiki kuti vagadzire yatinoti coalition government kana kuti hurumende yemubatanidzwa. So ANC mushure mekuruza kwayaita kwakadaro rekaitikudzei kuti zvanga zvakafamba sei. Turnout yevanhu vakauya kuzovhota out of vanhu vanga varegister, it was 58.61%. ndo vanhu vakauya kuzovhota out of 100% yevanhu vanga varegister. So total votes casted, it was 16,237,878. 16,237,878. So ndo mavotes akaita se akavhotwa, ndo vanhu vakavhota. Vanhu vanga vakaregister kuvhota vese pamwe chete vanga vari 27,787,477,000. So out of 27 million kwakavhota vanhu 16 million. So ma results akamira akadaiwo. ANC yawana 40.21%. Anove 6,448,509. Tongoti to the nearest yawana 6 million, 5 out of 16 million vanhu vakavhota. DA yawana 3,472,698 votes. Tongoti DA yawana 3.5 million out of 16 million vanhu vakavhota. MK party yazuma yakamukira mumakumbo setsuro yawana iyo 2.3 million. EFF yawana 1.5 million. EFF yatiluze zvikuru nekuda kwokuti vanhu vakambenge vachivhotera EFF mashuroko vanga vari vanhu veANC or vari against ANC. Saka Zuma paakafoma party yake vanhu vaya vakabva vatiza kubva kuEFF ndobva vanosapota Zuma. Saka Zuma anga achipana kuto Malema anga aifana kuhina 3 point something or at least 4 million
but hazvina kuzofamba zvakadaro. So tumwe tumapati tudiki diki utu twawinawo 2.2 million. Tunana IFP PA Action South Africa yakawina 1%, UMD yakawina 0.5%, ACDP yakawina 0.6%, IFP ndo ine at least 3.8%. Tunoitwa manamba tudiki diki. The Democratic Alliance kana inonzi DA inowanzotonga kuno kukapa kuno. The main opposition received the second highest number of votes, which is 21%, followed by MK Party in 14% and EFF in 9%. So, pakaipa. As you can see there, I hope you are watching. Randruku scroll down and you are, and we are together. So yeah. Ndomamirira zvakaita apo. You can see kuti ANC nemapercentage acho zvese zviripo pascreen ipapapo. So pakaipa ndo ma1 aripo. Ndo kanyaya kana kuda kuti ndiuye nditaure kuti ma1 ipapapa atori ma1. Regai I'm sorry, my camera just shut down. So let me change the battery of my camera and I will be back. Tichitaura some more into this. Apo sanoona izvenyu maresults acho muchiona kuti wagwan zvakamira sei. So this is South Africa's lowest voter turnout. The Electoral Commission of South Africa, IEC, reported the lowest voter turnout of 58% in the 2024 elections. So yeah, pakaipa timu rangu. So ansida kuenda kumberi, ansida kubvongodza nyaya yakanaka kwazvo, because tauda kumboona kuti South Africa ichamanager sei mamiriro zvinhu akadaiwo. I think my situations akamboitika kumashure uko pakazofoma GNU government. So we wanna see kuti is it the same zvichaitika also. All right. Sorry guys, I am back. Yeah, I am sorry, my battery was out. I was such a silly person today. So anyway, guys, you saw those results. So those are the results. Aripo mamirira akaita so far kudarire parliament kana parliament ANC yadyiwa yana masitsi mashoma, saka which means kumeka madecision enyika kwakutoda kuti kwakutoda kuti pave nekutaurana. So how is the president elected and what happens next? South Africans do not directly vote for the president. So in South Africa, people do not vote for the president. Vanhu havavhotere a president. Vanhu vanovhotera ma-parliamentarians. Vanovhotera manonga ndo ma-MP
kana mamember of parliament. Saka party inenge ine mamember of parliament akawanda ndo inobva yabuda president, if I'm not mistaken. Let me continue reading this distorted information. So instead, they elected the members of the National Assembly, who then elected the president by a simple majority. 201 or more voters determine the presidency. So, kana party inenge ine about 201 out of the majority yama-seats ari parliament, iyo ndo party inobva yasarudza kuti iri kuda kuti ana aite president. In this case, it's a different story because ANC haina those number of seats. So ma-seats ese pamwe chete i-400. Ma-seats ese pamwe chete is 400. So allocation of the seats in the 400-member National Assembly are proportionately allocated based on the election results. Since one vasingavhotera president direct, vanovhotera ma-MP. Saka party inenge ine ma-MP akawanda ndo inobva yadecide kuti ndiani anoita president. And anofanira kunge ari 201 and above, of which ANC aina kusvitsa that number. Election of the president. During the first sitting or soon after the National Assembly elects the President of South Africa, who is then responsible for appointing the cabinet and forming the government. Formation of the government. Once the president is elected, the process of the forming a government, including the appointment of ministers, usually follows. The entire process is usually completed within a couple of weeks to ensure such a smooth transition of power and continuity of governance. Ramaphosa's future in doubt. South Africa's current president, 71-year-old Ramaphosa, has indicated he will not resign following ANC's poor performance at the polls. Saka paraipa. I think I have to stop from here. So guys, I just wanted to give you an update. Yekuti ANC zvakaiomera atori mawani. Kana iri kuda kutoti itonge iri kufana kutobatana neimwe party yopiwa ma-seats kana kuti yovhoterwa muparliament. You get the idea? Since ine ma-seats mashoma asingasvike 201, yakufana kutonyengerera imwe party kuti izadzikise ma-seats. Saka pakaipa guys. So guys, for today, ndo news that atinazo. Please subscribe to my YouTube channel, share the video, like the video, and click the notification bell so that every time we post a new video, you get to be notified automatically. My name is SGP. Until we meet again, peace.